Masquerade saying with Zimbabwe, welcome to our channel Zen Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigiranye yaburizwa na ZANU-PF National Political Commissar ava Mike Bima avabuda vachichara vachiti the slogan yerutendera yekunzi 2030 vamunangagwa vanenge vachipo high school recognized in the party muri Zimbabwe. Members the ruling party ayarubelekwa kunzi they are from a faction that are aligned to President Emmerson Mnangagwa vakalauncha this slogan yekuti 2030 vamunangagwa vanenge vachipo muri Zimbabwe. And according to my observers, this is an attempt by this faction kuti vaamende the constitution kuti ikwanise kuwanikwa ichitendera vamunangagwa kuti vawanikwe vachisika a third term in the upcoming 2023 general elections. Asi zvisinei, during an exclusive interview yakaitwa na Mike Bima neNewsday musi Friday last week, vakabuda vachitaura ivo vachiti the 2030 vamunangagwa vanenge vachipo slogan haina kubuda from the party commissariat muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura vakati the commissariat never said we have a new slogan. I don't know, it didn't come from the commissariat. People are free to express themselves in their own way. Ndozvakabuda vachitaurwa nava Mike Bima. So I want to suppose that they are saying in 2030 vamunangagwa will still be alive, and I think it's a good wish for him to be still alive even beyond that. There is no problem with that. Ndozvakabuda vachitaurwa na Mike Bima muri Zimbabwe. Vakabuda zvakare vachitaura pamusoro pe possibility yema elections before 2028. Vakataura vachiti bato reZANU-PF rinorespecta the constitution muri Zimbabwe zvinzi vachafollowa the constitution voita kuti ma elections aitwe after 5 years sezvinotaurwa ne constitution muri Zimbabwe. Vakataura vachiti pari zvino they are focusing on my economic issues, hapana election yavari kugadzirira. Vakataura ivo zvakare vachiti any election ichauya they are going to win muri Zimbabwe. Vakabuda zvikanzi ZANU-PF follows the constitution. Elections come every 5 years. We had elections and we won those elections. Elections will come again in 2028 and we will win anyway. That is where we are. We are always ready for any election. Even if it comes tomorrow, we are ready. What happens soon after the elections is that our focus changes. We are focusing on economic issues, fulfilling the promises that we made to our electorate, and also ensuring that government in particular delivers of those promises. Those vakabuda zvichitaurwa nava Mike Bima muri Zimbabwe. Ma political commentators akabuda achitaura iye achiti vamunangagwa pavakataura vachiti 2030 then chipo vai-expressa his commitment to remain in power until the year 2030 muri Zimbabwe. This is a statement rechikaranga rinoreva iro kuti I will still be around in 2030 muri Zimbabwe. Ndofunga pane marumors akafamba ekunzi they are trying to amend the constitution. Vamwe vachitaura vachiti the opposition party yakataura kuti ichapostpone my elections to 2030 kuti facilitate extension yeterm yavamunangagwa. Asi according to section 91 of the constitution inotaura iyo ichiti ma presidential candidates anokwanisa kuseva for their president for their term, for 2 terms only muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi zvakare. According to section 287 inotaura iyo ichirestricta ma-incumbents from benefiting from any constitutional amendments anozoextenda after time yavo vari muoffice yakwana. In other words, zireva kuti even if ZANU-PF ikakwanisa kuamenda the constitution to allow third term vamunangagwa vanenge vasingakwanisi kunge vachicontesta
elections according to this section 328 ye constitution muri Zimbabwe. Tingaziye kuti munoona sei pantauro ipachinzi this term limit ika applywa inozokwanisa kuva valid for president achaelectwa muna 2028 muri Zimbabwe. Tingaziye kuti munoiona seiwo nyaya iyi, asi mamiriro zvakaita it seems as if vaOincube pamwe chete nevana Mnangagwa, it seems as if they are still endorsing this slogan ndofunga during the weekend apo pakaenda kunovhurwa mazanu-PF offices ayo akanga avakwa nemwana wapresident Emmerson Mnangagwa, Collins Mnangagwa, vakawanikwa vachiita that slogan vachitaura vachiti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo, chireva zvakasiya vanhu vachitadza kunzwisisa kuti zvakamira sei zvokunyasofamba sei muri Zimbabwe. Ndofunga Newswalks yakabuda on their X official account chitaura iyo ichiti despite Zimbabwean President Mnangagwa's spirited denials that he wants third term in 2028 when his current second tenure ends, his key political loyalists have not dropped their open campaign for him to retain in power beyond the present constitutional limit. In this video, Mnangagwa's home Midlands Province political kingpin Owen Muda-Ncube, Midlands Provincial Affairs and Devolution Minister of State, leads the sloganeering in Shurugwi, saying president will still be there by 2030 after his second term. Also present was Mnangagwa's twin son, Collins Takunda, who is brother to Sean Tafadzwa, shouting the slogan. Mnangagwa's political rival, Vice President Constantino Chiwenga, and his ZANU-PF faction are pushing to ensure the president goes when his second term ends. In fact, Chiwenga and his military-backed faction have taken a stand that Mnangagwa should go on or even before 2028. Those akabuditswa the Newswalks muri Zimbabwe, along with a video that dokuratidzai vaOwen Ncube vachi endorse this slogan pamwe chete na Collins Mnangagwa during the official opening provincial offices, Mashurugwi offices eZANU-PF akavakwa na Collins Mnangagwa. Ona hii video muhamatiza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vanenge vachipo vaMnangagwa vanenge vachipo pasi vanotengesa chibago chewerfare